Greetings, welcome back to Peter's Passion. Ndokugamuchirai pano ndadzoka zvekare on my way home from work. So ini zvandowanzoita ndezvekuti ndogona kuti ndichidrive papa ndongofunga something to talk about. And chande ndafunga icho ndinotobudisa something, ndinotobudisa nyaya ipapo. So ndakatarisa one of my videos ndakaona ndaitarisa kuti age ipi iri kuona mavideos angu, vanhu vapi vari kuona mavideos angu. Ine imwe video yandakaona yakaita 100% vakadzi, papasina kana murume, vakadzi 100%. Women are so supportive, man. Ndokutendai chaizvo munosapota, muri kumira neni. Ndokutendai chaizvo munosapota. Varume vari kupiko? Vari kumabasa? But I don't think kuti vanhu varume vari kumabasa. Mazuva ano mukore uno varume havachaendi kubasa, vakadzi ndo vakuenda kubasa, varume vagara vamba. Makazozvifambisa sei? Zvakazochinja sei? Mbonditaurirai kuti chii chakazoitika ipapa? Kuti vakadzi ndo vakutanga kuenda ku-UK, murume otozodaidzwa nemukadzi ku-UK. Vakadzi ndo vakutotanga kuuya kuSouth Africa, murume ozodaidzwa nemukadzi kuSouth Africa. Chii chakazoitika? Taiziva kuti varume ndo vaitungamira. Chii chakazoitika? Imbondiudzai, da munyanzwisisa ini. Bozo ukatarisa izvizvi mabasa chaiwo vari kubhadhara chaiwo ndechikadzi. Varume totoita kunge tichaitawo machaiwa. Kotodi mari yacho iri kupi? Kana mukadzi achidzoka kumba ane 800 rands, 400 rands. Todi tojoinawo machaya. Now izvozvo zvokuti vakadzi vakushanda vakuwana mabasa anowa ane mari kutidarika manje. Zvakuti challenge manje. Ubaba uya hapachina. Ubaba uya wakatorwa manje. Wakunzi bika sadza indibikewo muriwo. Rorodza wapimba uchipopotera kuti imagine, how did we get here? No, wait. How did we get here? Kusvika papoint yekuti uri pamba unodzoka uchipopoterwa nemukadzi kuti makagara zvinya hamuna kutobika. Vanhu mapoto haana kutombosuka. Murume iko zvinezvi, husband yemumba iko zvinezvi. Ikapedza kudya inotakura plate yayo, inosiya kusingi, kana kusiya yasuka. Ndo mahusbands atinawo mazuva ano. Chii chakaitika? Chimbondiudzai. Takatadza here kukuregai muchienda kubasa? Nozva tichitokura isusu taitoona varume vaitouchirirwa maoko, kuombererwa maoko achipohwa sadza. Mukadzi aitoombera maoko kudai, baba chidyai sadza. Ungazviitwa iko zvino nema 2000 aya? Hazvibudi. Noziva here kuti kare murume aitongoti akasvika pamba mukadzi aimhanya. I remember even gogo vangu inini, kana vanga vasina heti mumusoro, vakaona munhurume achiuya vaitoti ndipe heti yangu, Peter, ndipe heti yangu. Wotomhanya paya wotonotora heti muenzi asati anyatsosvika pamba. Wotopfeka heti paya muenzi wosvika wozomhorosana nemunhurume. Even aigona kuti akatosvika vasati vamugamuchira kana kumusheka maoko kana kuita sei, vaitomhanya mumba ivo vega, vonotora heti vodzoka vokavha musoro, vodzoka vomhorosa munhurume. That's why ndichizoti inini sometimes Bible culture ndoiona sekuti iri more African than it is, kuti zvazvinotaurwa nevanhu kuti Bible rakauya nevarungu, Bible ndere varungu, iculture yevarungu. Varungu havanombogara vaita zvima head coverings. Varungu havanombogara vabvisa lobola, roora. Varungu vapiva. Varungu vakamboita barika. Imboimagina Solomon anenge ane vakadzi 700 nemabondo emaconcubines 300 kuita vakadzi 1000 munhu 1. Unotonyatsofunga here kuti Solomon anga atori murungu zveshuwa ane vakadzi 1000, ane vakadzi 700 ne 300 maconcubines. Barika rakange ririko kuAfrica before the gospel.
Saka in my question ndeyekuzoti nini, why African culture iri more close to the Bible culture? The Bible rinotaura kuti vakadzi ngavasubmite pasi pevarume vavo. KuAfrica vakadzi vanga vasinganamati nevarume vanga vasinganamati, vakadzi vaingove pasi pevarume vavo, vaisubmita pasi pevarume vavo. White people havana kumbozviita. Varungu vagara ndeve ma-equal rights. Chii chakaitika? I think nyaya yakaitika, regai ndikuudzei, let's get into the mystery. I think nyaya yakaitika pakaita chinhu chinonzi TV. TV zvinoreva izvo kuti television. Television zvinoreva izvo kuti tell a vision. Tell a vision. So you are being told a vision. Are you hearing the mystery? So kuchikristu vanhu vanoratidzwa mavision, but in this case uri kuudziwa vision. Now what spirit is behind that vision that you are looking at? Because ukapewa vision unopewa vision naMwari, but tell a vision, who is telling that vision? Hollywood, Bollywood, Nollywood. Those are the people telling you a vision. Ndo vanhu vakauya nenyaya yekuti murume akuudzwa kunzi bika sadza ndibike muriwo, suka ndiro yako yawadyira, handisi mwana wako, handisi mai vako, handikuwachiri hembe dzako, handisi mai vako. Ini hangu I thank God mukadzi wangu haaite izvozvo izvo. God is my witness. Handisuke maplatini, handiwa achini, anoita zvese, anotora responsibility iyoyo. I'm not saying kuti zviri wrong, but murume anofanira kuzviita hake, chirungu chinoti chi, voluntarily. Yes, murume anofanira kuzviita voluntarily, kuti aita zvekuvolunteer kuti let me do it, mukadzi wangu haapo, aenda kubasa rika ndimhanye mapoto. Not zvekupiwa a command yekuudzwa kunzi it's a must, ndikasvika pano risina kubikwa tosvika chinetsana. How did we get here? Television. TV, chinhu chamunoti TV ichi chakatichinja ma-cultural norms edu, ma-customs edu. Takakura isusu tichinzi munhu karoorwa kwaitwa chinonzi chimhandara, traditional wedding. Izvozvi makakanda ma-traditional wedding pasi. Vana muroora tauya naye nemagumbezi hamuchazvizive, ma-young generation haatozvizive. Mama 2000 hatina waya anotongosvika padheni pana tezvara ipapo akatobairira skin tight nema-high heels, ko straight kuhandshake kuna tezvara. Chirungu chatakaadopta ichi neTV. Mukazotarisa zvinhu zvizhinji zvatiri kubhilivha nhasi ndiri kuita izvozvizvo TV. Mambozvitarisa here imi kuti mudzimba dzevarungu, kune vanoshanda mudzimba dzevarungu, you can confirm this. Varungu nguva zhinji TV inogara yakadzimwa, vanogona kuibatidza ya8 o'clock nguva yenews kana kuti pavanoida kuona news. Varungu vanofokasa nemabhuku, vanenge vane zvima-small libraries mumba. Why isusu tichiunzirwa ma-TV ivo vachiita mabhuku? Ukatobvunza maChina kuti kune market yema-TV ndekupi kuAfrica nekuAmerica, vari kudza kuti Africa zvava ya number 1. TV inodiwa. A rich African guy anenge ane ma-TV mumaroom ese, nemubathroom zvekuti anenge akakonekta, kana ri DSTV anenge akakonekta ma-TV ese iwaya, kuti movie raasiya mudining anorikondinya ari kutoilet. Technology, vanodaro vanogara vachishadza technology, but nanzi kuteedzera izvozvo. But ndiri kuti inini technology haisi shamwari yedu. Ndakuti muzive zvinhu izvozvo. Technology haisi shamwari yedu. Technology haina kugadzirwa for our own good 100%. Technology iri good kwatiri 60%, 40% harmful. Even mota yandiri kudrive ine, it's good 60%, 40% harmful.
You can travel faster, but again, ma-accidents ari parodi muri kungoaziva. People are dying every day. Dai travel edu slow nemadhongi edu. Taifane, hapana chaitouraya. I'm not saying technology yakashata 100%, but all I'm saying is don't let technology control you. Musaregera TV ichikubudisai ma-customs enyu. Musarege TV ichikubudisai mu-culture enyu. But inini culture yandiri kutaura haisi mudzimu nezvemasvikiro. Ndiri kutaura culture yemagariro, hunhu, tsika. Saka ndinodzoka zvekare pakubvunza kuti how did we get here? So inini zvandowanzokuita manje ndinowanzokuti ndinotresa pakatangira chinhu. Ndowana kuti chakatanga nenzira yakanaka here. Chii chakazoita kuti tisvike apa? Kazhinji kacho unogona kutoona iri movement. Recently ndaitarisa hangu nyaya yekuti ini ndakakurira kumusha. Tichitokura isusu taiti mukadzi wese anopfeka matrousers kana mashorts, anomwa doro kana kubhema fodya taiti ipfambi. Ndobva ndatarisa ini kuti chii chakazomboitika izvozvi matrousers nekumusha TV. Handisi kukumisai kupfeka matrousers, but ndiri kungobvunza why zvinhu zvakaita katime kekungoti zvapika zvibva zvatongotekeshera. So inini question yangu iri pakuti how did we get here? Kuti hatichakwanisi kuona murume, hatichakwanisi kuona mukadzi. Inini nyaya yandinayo haisi nyaya yematrousers, nyaya yandinayo haisi yezvisizvi. Ndeyekuti pane change iri kuitika, but change iyi iri kuitikira kuvanhukadzi. Zvakanakira vanhukadzi here zvinhu izvi kana kuti zvakavashatira? Ndobva ndiri kuda kuita question ipapa. Iyi conversation, iyi discussion, handisi kuti zvandiri kutaura ndiri right, but I want to learn from you. Kuti munoionawo sei change yaitika iyi kubva kuma-1800s, 1900s kusvika patave panapa. We know kuti things are getting worse, but papi pacho chaipo. Because takada kutarisa sexual immorality yaveko izvozvizvi. Sexual immorality yaveko izvozvizvi. Nyanga iriko kare zvasiyana. Nekuda kwetechnology, mafoni. Munhu anochita murume wake nefoni ari mumba nemurume wake vari pamubhedha, vakarara vese pamubhedha umwe chete, vanenge vachitexterana neboyfriend kana kutexterana negirlfriend. Things are getting worse. Vanhu vakushanda ma-night shifts. Mukadzi anoenda ku-night shift achidzoka pamba makuseni. Iwe baba uri kumba wakarara hope uchitorova ngonono uri kumba. Mukadzi ari kubasa. Vakadzi vaodhiraivha magonyeti, mukadzi vaodhiraivha mabhazi. Unofunga here kuti mukadzi wako anodhiraivha gonyeti pane paachadzoka kubasa wobva wati madam ndisirewo tea? I think tinotora guilty iyoyo as men. We have failed women. We have failed women. It's our problem. Varume tisu isusu tisitakapiwa duty to protect women. Tisitakapiwa duty rekuprovide. Mamuscles atakapiwa aya ari strong kudarika evakadzi. Hatina kupiwira mamuscle aya kuti tirove vakadzi, but kuti tiprotecte vakadzi. But are we doing that, or vakadzi ndo vakutotiritirira isusu? Vakadzi vakuchengeta vana vedu, vakadzi vakuzviroora kutonozvibvisira mari. Utonzi mukwasha ari kuyarini, mukadzi anenge achiita machawo. Otoona kuti vanhu vekumba uko vakutaura, regai ndibvise mari yangu 40,000 inde ndinoroorwa. Mukadzi ozviroora. Vakadzi vazhinji vari muno muSouth Africa vari kuzviroora. Pane pasina kana sendi remurume chidhakwa zvacho chemuno. Tsoma nanangomswa. I think varume tafeila vakadzi. We have failed completely. And I don't know how we are going to fix that. It's going to be difficult to fix that. But we have to. Submission yauri kuchemera mumba mako izvozvizvi kuti mukadzi wangu dai asubmita. It's because you have failed your wife. We have failed our wives. Not only you, including me. You know, I feel like, I don't know, I may be wrong, but I feel like kuregera mukadzi wangu achienda kubasa, I feel like nendatadza. I feel like kutotadza kwandiri koko. Because inini I'm supposed to be the provider. Kwero mukadzi wangu oenda uko, indichienda uko. Mukadzi wangu ouyawo bhadhara rendi kana kuti I don't know, maybe kukurira kumusha kwandakaita. Maybe ndakakura ndine culture yemashona chaiyo. But
ende chirungu handina kuda kuchibatira hangu pamusoro, but I feel like we have failed women. Women are working like this because we have failed. Pavaiti tikudawo mari yechakati, tichikudawo mari yechakati aitisingavapi. They ended up saying kuti ndakunotsvaka basa. Because there are women who are happy out there, happily married, but they are housewives. They don't go anywhere. They are there muswere vari pamba kuwachira murume, make sure kuti everything is prepared. Murume achidzoka anodzoka sadza riripo radziswa, zvese zvinhu zviri in order. Kuti mukadzi paanodzoka kubasa anodzoka iwewe usato kutangira mukadzi kupinda pamba munhu wemurume. Kuti baba ndo vanotanga kusvika pamba, mukadzi ozoteera time kuma 12. Iwo uri baba wasvika pamba wotanga kubudisa muriwo mufiriji. Utanga kubudisa muriwo mufiriji, kwakubhoila muriwo, kwakubika muriwo. Aya tafeila. Handisi kublema vakadzi vakomana. Tisu tafeila isusu. Ndati inini tisu tafeila varume, takutadzai vakadzi. No, hatina kukutadzai, takutadzirai. Or maybe tinogona kuva ne-scapegoat. Tinogona kublema Satan futi. Kuti maybe Satan ari kuempower also women, so that order yekwamwari iya iitwe upside down. Because mukatarisa izvozvi vakadzi, mune chimuti. Shiri yakabvuta rekeni. Varume vese vamuri kuona vari kuchena izvozvizvi. Ukabvunza kuti hembe idzodzo akadziwanepi, murume akaguma kuzvitengera iye hembe ega kare. Tengerwa nevakadzi. Who is a strong man now? Ndiani murume achiri kuprovidera mhuri yake? Kana kuti igarira noko, iwo enda noko, ndoenda noko, todzoka tese takabata. Wapedza izvozvo wozobva wanditi chindipfugamira. Munoti mukadzi anotiteerera ipapo. Mukadzi mupurisa. Kumusoro ari kumusoro kuofisi uku. Ubva wauya wakazvambarara zvako wakaisa makumbo ako pakatebho wakabata remote kuti mai mwana ndiisirewo ti mupurisa kana kuti musoja. Who is making us weak? Even ukatarisa vana Uber nana Bolt, vatove nemacategory e-boat women. Panotori ne-boat inonzi boat women. Yevakadzi, things are getting dangerous and bad. Kuadopta macultures eku-West, eku-America, ndo kwakauraya many African countries, especially South Africa. Nelson Mandela paakagadzikwa pachigaro, akajutiwa nevarungu vakamupa mitemo yavakamupa akaiimposa muSouth Africa. He ruined South Africa. Yes, that guy ruined South Africa. Ndo vakauya nemutemo yekuti vana havarohwi, macriminals mbavha hadzirohwi. Saka vana vakasarohwa, macriminals akasarohwa, vanhu vachatyei. Because kuZimbabwe vanhu vanotya kubabhoza vanachiti andorohwa, kana ndoenda kujere. But munomu kujere kwacho kunotonakidza. Muneighbor wangu akarohwa mudhara wake uku muKaradi, akaenda kuprison, akadzoka atsvukirira zvisingaiti kunge munhu angaenda kuEurope yanga ari kuprison. Because ukosha unofanira unofana kusvika uchijoina gang, ungojoina group kuti utanga kuprotectwa negroup. Even head of a story yemunhu akaenda unoorder chikafu murestaurant rain season yakuda kusvika, senguva dzino dzatada kusvika rain season. Munhu unoorder chikafu murestaurant kwakudya, kwakunzi bill rakuuya kuti handibhadhari. Wakudaidzirwa mapurisa wanzi thank you for calling the police. Now ndakuenda kuprison for 3, 4, 5 months. Ndinodzoka rain season yapfuura because I'm homeless pano panze. People actually prefer being in prison because kuno South Africa muprison vamwe vanotomboprotestera KFC, kutonzanzi maprison ari kuprotestera KFC, votopiwa KFC. Mutemo waNelson Mandela yekuti macriminals ane marights. Even une pfuta uchatenderwa kushuda a criminal iri mumba mako, mbavha iri mumba mako uchatenderwa kuishuda. Hanzi ita warning shots, uchita warning shots iye munhu akabata pfuti. Ukauraya munhu mumba mako unoenda kujere. Munhu apinda mumba mako iye ukamuuraya unoenda kujere. Ende unonoripika zveshuwa. So ma laws, mitemo iyi neculture yekuWest yatiri kuadopta imwe inotobva kuna Satan chaiye direct mitemo iyi. Because isusu kana Bible richitiudza kuti rovai vana, hanzi do not spare the rod. Hanzi kana uchitoda mwana wako ranga, but munomo wewe onzi ukarova mwana tokusunga. Saka mwana anoenda kunoita zvaanoda, anonomitisa uko kana kuti anonomitiswa uko. Unomurova here? Hapana. Chaunongoita kumudzinga, ende wamudzinga akutonojoinana nevamwe vagara vari mumastreets, akutanga chipambi, akutanga chitsotsi. So South Africa is giving birth to prostitutes and murders. Because vana vanozvarwa vacho vanenge vasina na baba nana mai, saka the whole thing inoramba chingokondinya. So this is so ndo zvatakavigirwa neTV. Every child mukaelicha mugugu letu mumalocation aroda kuita John Wick, shooting everybody and killing everybody. They have watched it on the TV. Is it good for us? No, it's not good for us.
But anyway, kana wawana chawapikisana nacho kana kuti chawawirirana nacho muconversation inoyi, let me know in the comment section. I can be also wrong. I'm a human being. I can be wrong. I want to learn. Indofarira kuita madialogues, kucommunicate nevanhu chaiko. Vanhu vachitondiudza kana pane vanhu vakuru vachitondiudza kuti mwanangu so. Hanzvadzi so. Bamnini mnin'ina so. Ndodzidza. I'm not here only to teach, but I'm here also to learn. I'm still a baby, ndiri kumwa mukaka. Tell me, if you think I said something right, chawanzwawo chawawirirana nacho, tell me, so we can have a dialogue. I will always respond to each and every comment. So ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Do not bye-bye for now.